Lift your hands and worship. Simudza maoko ako varumbidze kupanamata. Lord of Lords. Ndiwo Mwari, mambo wamadzimambo naishe wamadzishe. Oh, hallelujah. Balabo seto malakora dilia saligonde. Labra gilia centro mali crabo je gronzi alistraca brodelo. Le prosa di gosta micaria delle stromisali brado. Man dre prodila streke mejoria gilia straca boredo milastria cabo gento malistraca brogelo. Le grobadilia centro mali crasa shegeboria. Mastreke brodegaria. Oh, ntamikata listra mashele bronchi alistra kantamikata malistro mishali branto. Only God there is. Ndimi moga mwari aripo. Thank you, Lord. Nokutenda ishe bale peto kamalistra mashila progalistra kabogasia. Libra satra kabogilia mala cronta listra kabrodelo strakimare gontia. Zeshote marendo. You shaped my life. You shaped my life in my mother's womb. Predestined me to be called your own. Lord, you created your throne in me with no help required from me. You shaped the heavens. The earth revolves at your command, Lord. You are King enthroned. None can deny your sovereignty. You're the first and the last, the way, the truth. Your love so vast, and it's more than enough. You're the first and the last, the way, the truth. Your love so vast, and it's more than. You're the only God. Lord, you're the only God. Lord, you're the only God there is. And we worship you, the only God. Lord, you're the only God. And you're the only true God. Lord, you're the only sovereign God. Creation tells the story of your grace. Immeasurable are the riches of your grace. No other name known to hold all. No other name can heal and save. My eyes have seen. Revelations unfold in the glorious light of your word. No word stands that you didn't command. And your decree, none can dispute. 'Cause you're the first and the last, the way, the truth. Your love so vast, and it's more than enough. You're the first and the last, the way, the truth. Your love so vast, and it's more than. You're the only God. Lord, you're the only God. And we worship you. You're the only God. Every tongue will proclaim you are Lord. Lord, you're the
Thank you, Lord. Thank nokutenda you, Ishe, nokutenda Ishe. only God. Ndimi Mwari True voga, God. Mwari voga vechokwadi, There's none other. hakuna mumwezve. Thank you, Lord, for your Nokutenda love. Ishe, Thank you for your grace. nokutendai nokuda kwenyasha dzenyu. Oh, Basara Mankas. Malibadora kala sento malakora. You may be seated. De protalistra mashele bronze alistraka brugai. God's word was given to us to inform us, Shoko raMwari rakapiwa kwatiri enlighten us, tiriti instruct pe us, ruzivo, tizivise pamusoro pezvinhu nokutitungamirira, build us, nokutirayira nokutivaka, culture us. nokutipa tsika dzakanaka. We have a kingdom. We belong in his kingdom. Nokuti And tine in his nyika kingdom, yatinogara there's a inova way to live. nyika yavanotonga ivo. Nyika There's a iyoyo, way to live. nyika iyoyo ine mararamiro Let me ayo. read to you from Toda kuverengerai the scriptures. kumagwaro. During the last global day of prayer, Pazuva guru rekunamata ratakapedzisira kuva naro, we looked through takatarisa, a particular verse that was tine very ndima yatakatarisa enlightening. yakativhura meso chose, We shared a number of thoughts along tikadzidza those lines. zvimwe zvinhu. With that verse, Ndoda kutanga nendima iyoyo. a number of things to talk about from there. Ndine zvakawanda zvandoda kuti titaure kubva pandima And iyoyo. also during the closing session, Uye share ndine some important things with you. pashumi redu yamangwana In Isaiah chapter ndichakuudzai 59 and verse zvimwe zvinhu zvakakosha. 15, Isaya yamakumi mashanu nepfumbamwe, ndima yegumi it says, Yea, neshanu. truth faileth, Kwai zviro kwazvo and chokwadi he that chinoshayikwa, departed from evil anotiza shall zvakaipa perish. anopambwa. And the Lord saw it. Jehovha It akazviona displeased him to zvikasamufadza judge. kuti kwakanga kusina kururamisa. Let's read from the Living Bible. Ngaitiverenge kubva mune rimwe bhaibheri zvekare. It says, Yes, truth is gone. Kwai He who chokwadi only tries a hakusisina. better life is sold. Wose anoedza kurarama nomazvo Those saw all the anomurwa. evil She and were vakaona displeased to find no utsinye soul hwose uhwu, standing against him. vakasafara kuti hapana anga ari kunzvenga chivi. Now, let's read from the ASV. Yea, truth. Rimwewo bhaibheri kwanzi chokwadi, And he that cho- departed from evil maketh himself a zvokwadi profit. hachawanikwi. Uya unotiza It chivi says, And Jehovah saw it, and it displeased unovengwa. him. Jehovha So it vakazviona just vakasafara just kuti wanted you to observe the word justice because hapana it is wakanga ari important. kutonga nomazvo. Now, the Living Bible, the TLB, is a paraphrased edition. So it's always important to bear that in mind when you use the TLB. So the word justice, you just saw that in the ASV. Saka maona Truth is lacking, it says, and he that departed from shoko evil iroro maketh kuti himself a hapana profit. anotonga You zvakarurama. think about the cancel culture of today.
kufunga pamusoro when you disagree with God. pekuti iko zvino kurungonzi kana Disagreement is ukasabvumirana navanhu popular narrative or vatungamiriri unobva watonzi iwe ndiwo unoreva nhema, a certain kana kuti ukasabvumirana nevanhu group vane zvinangwa zvavo thinks they ought to dominate the world. vanofunga kuti ndivo They don't like vanotonga it. nyika ino, So they attack you for it. havazvidi, vanotanga We've seen that kutokurwisa. happen to a lot of people. Ndakazviona When zvichiitika God kuvanhu is standing for vakawanda the truth, they attack. pavakaidza kuti vambomira nechokwadi vakabva vatovengwa. Bhaibheri rinoti kwanzi Ishe Saw it when it happened vakazviona pazvakaitika kuna vamwe, many years before us. In fact, vakazviona zvaitika kuna vamwe makore akawanda he hasn't changed. apfuura, havana kufara nazvo, Then he's still havasati vashanduka, vachiri kungovenga. Let's read the next verse. Ngativerenge ndima inotevera. And he saw that there was no man, and Aka- wondered that there was no intercessor. akaona kuti kwakanga hakuna munhu, akashamisa nokuti kwakanga kusina murevereri. In sending a savior, a Hongu Messiah. Mwari vakazopindira havo vakatumira muponesi, asi nyaya iri pano ndeyekuti The Bible says that Bhaibheri rinoti the Lord was not pleased kwaishe havana kufadzwa that there was no intercessor. nokuti panga pasina murevereri. In a situation like we just read, like in our world today, Nguva seyataverenga iyoyi inova yatiri kuona munguva ino panyika pedu, Mwari vanoda kuti umire wakamirira uchireverera vanhu, to intercede. vanoda kuti ureverere vanhu uchinamata, He wants us to stand in the gap. vanoda kuti umirire vanhu. We'll have to do. And I'm Ndo zvinhu zvatofanira kuita izvozvo. more about that Tichataura pamusoro pazvo from now as we get along in the program. But before then, we're going to show you a documentary, asi toda kuti timbokutaridzai something that I talked about nyaya yandakambotaura nezvayo some months ago. mwedzi yakati kuti yapfuura. I told you about the Ndaka- plan Ndakakuudzai pamusoro peurongwa to huripo have total control, this satanic agenda. hwokuda kutonga Remember, the Lord vanhu said, vose pasi what pose. you Satani ndiye uri kuronga kudaro. Rangarirai Ishe vakataura vakati, you have to ngwarirai munamate. Munofanira kungwarira, as a watchman, munofanira kungwarira wakarindira. and being swept along. No. As a watchman, Munofanira kuva so nharirire, you can take actions when and where necessary. uchiziva kana paunofanira kunge kupindira uchigadzirisa zvinhu. Mwari vanotarisira kuti tisu sevana vavo tiite saizvozvo. Hatisi pano panyika kugara chete. Let me read you a portion of the Bible. Ndikuverengerei In Romans chapter 12, from verse 1. muna vaRoma yegumi nembiri Therefore, brethren, by the mercy ndima yekutanga. is writing to God's people, Naizvozvo ndinokumbirai zvikuru kwamuri, hama dzangu, ava vanga vari vanhu vaMwari, vanga vari kusangano you there, reRoma. so this is not an address to the world. Saka Pauro anga asiri kunyorera tsamba iyi kuvanhu vose pasi rose, vanga ari kunyorera kuvanhu vaMwari. By the mercies of God, that ye present your bodies a living sacrifice, holy and Kwai acceptable ndo unto God. hama dzangu netsitsi dzaMwari kuti muise miviri yenyu chiye chibayiro chipenyu chitsvene inofadza Mwari, ndiko kunamata kwenyu kwomwoyo. Musaenzaniswa nenyika ino, Be not conformed to this kwai world, musaenzaniswa nenyika ino, musapedzisira mamedzwa nenyika ino,
asi mushandurwe murangariro wenyu uchivandudzwa. Be ye transformed Kwaishandurwai of your mind. mirangariro yenyu ichivandudzwa. Must be influenced by God's word. Mwoyo yedu pfungwa dzedu dzinofanira We're not to think kunge dziri kufunga mafungiro aMwari kwete kufunga namafungiro evanhu venyika ino. in God's kingdom Fana kufunga savanhu vari mushe with munyika authority inotongwa naMwari. through the Holy Spirit and by His word. But here's the big thing I'm reading to you here. It's the Asi part of responsibility. chandiri kuverengerai pano It isn't being inyaya conformed to this world, but being yokugona transformed by the renewing kuchengeta of your mind. zvamabatiswa kuita zvamatumwa. What is that Musainzaniswa nenyika ino, asi mushandurwe murangariro wenyu uchivandudzwa kuti muidze muzive kuda kwaMwari kwakanaka, kunofadza, kwakakwana, zvinoshamisa, that you may prove kwai kuti muidze muzive. so? Shoko rinoshandiswa ipapo nderekuti dokimaso. He is referring to the action of a customs officer. Ari kutaura zvingaitwa nemunhu anoongorora vanhu vanopinda munyika, achitarira zvavanenge vakatakura, mitundu yavo, achitsvaka kuti mumitundu iyoyo mungaita zvinhu zvisingadikamwi Here in his word here. that we do have a responsibility. Mwari anotaridza mushoko ravo kuti tine basa ratinofanira What kuita. is good and acceptable and Zvakanaka ndo now, but something inconsistent zvatinobvumira kuti zvipinde. is what we allow. Zvinodiwa naMwari ndo zvatinobvumira kuti We zvipinde. disallow that which is inconsistent Tichirambidza zviya zvisingawirirani neshoko raMwari. to Saka Mwari vanotarisira kuti isu officers. tive vashandi vavo vapamweya. Matters what happens in our world. It matters what happens in our day. Saka zvinhu hatifani kungorega zvinhu zvichiitika munguva yedu nomunyika dzedu. Wow. Let me read it to you from the Amplified Translation. It says, do not be conformed to this world, this age. That means fashioned after and adapted to its external superficial customs. But be transformed Musainzaniswa nenyika ino, asi mushandurwe murangariro wenyu uchivandudzwa, its new ideas and its new attitudes, so that you may prove for yourselves what is the good, kuti muidze muzive kuda kwaMwari kwakanaka, kunofadza, which is good, kwakakwana. acceptable, and perfect in His sight for you. Glory be to God. Haleluya. So you have a responsibility. Saka une basa rawakapiwa. God's saying to us, don't just allow Mwari vari kuti kwatiri, usangoregera zvose zvauya zvichiitika. let just whatever comes to you go through Usangorega zvose zvinouya kwauri and just happen. zvichingoitika. Says you have a responsibility Kwai une basa raunofanira to kuita. decide what Ndiwo unosarudza zvokuregera zvichiitika nezvokusaregera. God's Unofanira kutanga wazviongorora uone kuti zvinowirirana nezvinofarirwa naMwari here. you decide. Iwe ndiwo unosarudza izvozvo. So with the authority of Christ, Saka tichishandisa masimba aponesi atakapiwa, masimba aya ari muzita ravo, we decide. tinoshandisa masimba iwayo kusarudza zvinofanira kupinda nezvisingafaniri kupinda. Kureva kuti zvinhu hazvifaniri kungoitika kwatiri. Tag alongs. No, Zvinhu hazvifaniri kungoitika kwatiri. for His ambassadors, Tiri nhume dzavo, He's given us His word. vamiririri vavo vakatipa shoko ravo kuti tinzwisise zvavanofarira ivo. Use His name. Tichishandisa zita ravo, tichizikanwa nezita ravo, To keep things in consistency, in tichita kuti zvinhu zvigare His will. zvichiwirirana nezvavanofarira ivo. So we're
Saka kutaridzai nyaya iyi. The fact that there are certain things that happen in our world that are not inspired by God, they're inspired by Satan. I'm going to Ranga moona kuti pane zvimwe zvinhu zvinoitika munyika medu, panyika pano zvinobva kuna Satani zvisingabvi kuna Mwari. things from the ordinary plane. Saka usangotarira zvinhu Use the Bible. uchingozviona semaonerwo azvinoitwa navanhu vese vese. Jesu vasati vauya, Began his ministry. vasati vashumira panyika pano kuIsraeri uku, Nobody was casting out demons. hapana munhu wakanga achidzinga mweya yetsvina. Testament, you Ukaverenga musungano yekare unozoona kuti vanhu venguva iyoyo vaingofunga kuti zvose zvinenge zvaitika kumunhu zvabva kuna Mwari. this was the thing Ndo mafungiro avaiita, because they didn't have the nokuti vanga vasati mweya yavo ine zvinhu zvayanga asati yaziva. In fact, you remember when Jesus was with his disciples, Ndosaka Jesu pavakanga vari nevadzidzi vavo ndokuuya ndokusangana nebofu, Jesu akabvunza vadzidzi vavo zvikanzi, wakatadza ndiani zvinova zvakaita kuti mwana because that was the idea. It had to be either he committed sin before he was born. That's vaifunga kuti murume uyu panofanira kunge pane wakatadza zvinova zvakaita kuti murume uyu azvarwe ari bofu. and then they said, oh, his parents. Saka vakati hakuda vabereki vake vakatadza, kana kuti iye ndiye wakatadza, vachifunga kuti Mwari upofu uhu ndiMwari vanga vari kumuranga murume uyu. But Jesus thought differently. Jesus said, Asi Jesu handiwo maonero avaita. man sinned. Saka vakazotsanangura zvikanzi murume uyu haana kutadza, vabereki haana kutadza, I must work. asi zvino chiregai ndishande basa randakatumwa newakandituma, ndiko kuti mugoziva kuti mabasa aMwari ndeapi. So Ndokubva Jesu osvinudza Jesus bofu riya. began his ministry Saka Jesu pavakatanga shumiro yavo, different. vanhu vakatanga kuona zvinhu zvavakanga vasati vamboona panyika. Jesus cast demons. Jesu akasangana nembeveve. Jesu ndokudzinga mweya yetsvina kubva mumbeveve iyi, ndokubva otanga kuna kuverenga. Tongue was loosed, and his Akatanga kunzwa, akatanga kutaura, ndokutanga kutaura zvakajeka. to come out of people who were Jesu akarayira mweya yetsvina kuti ibude mune vamwe vanhu ivava vakapora. Jesus showed that Satan was Jesu akataridza, vanga vari kutaridza kuti Satani ndiye unounza mabasa akaipa kudai. had a discernment, Jesu ainzwisisa, vainzwisisa vainzwisisa zvinhu zvakasinganzwisiswi nevavoni vekare. to us through the Asi tinotenda Mwari nokuti Holy Ghost. We can burizana mweya mutsvene, Jesu akatipawo ruzivo urwu kuti agona kuziva zvinobva kuna Mwari nezvisingabvi kuna Mwari. well sit back and watch this Saka ndoda kuti documentary, muone rungano urwu. the water control policy. Rungano runotaura pamusoro pezviri kuda kuitwa panyika pano, zvokuda kushayisa vanhu mari, kushayisa vanhu mvura. Covered with liquid water. The earth owes its name to water. Only water is found on earth in 3 states: liquid, solid, and gaseous. There are 1.5 billion cubic kilometers of water on Earth. It covers 70% of our planet's surface, and your body is around 2/3 water. It's everywhere, and its scarcity in parts of the world today is a profound challenge to our very existence. You know, I was having a discussion some time ago with a so you better thank God that you have rain that they can't stop. Say for water, I say yes. It's part of their thinking when they talk fossil fuel.
So when they talk fossil fuel, don't think of petroleum. It's not only that. It's not only that. It includes your water. We're really in a situation where we really need to make sure that everybody is conserving every drop of water possible. Water makes the world go around, and in a first world country, the fact that we don't have, continual access to it is difficult. And it makes you think about things differently. And it makes you think about things differently. And it makes almost 75% of the world, 3/4 covered in water. But did you know that right now in the world today, 663 million people have no access to water? And the problem gets worse, in fact, with each passing day. It's an embarrassment. It's scary, and it makes you really reevaluate your life, where you live, and it makes you think about things differently. And now we need to put the economics of water, not only in terms of monetary values, but also in terms of governance, in terms of recognizing water as a commons that we now need to manage as a broad systems approach. So that's why this commission is not only necessary but urgent to take this challenge on. It's a review on the economics of water, and we will be looking at the value of water and considering different novel economic policy measures, of which one may be, for example, putting some form of price on water in order to guide and give incentives. So here's a plan to control water supply. The United Nations Secretary General Antonio Guterres, in his message on World Water Day, so he described water as what is vital to every aspect of human survival, well-being, economic development, and prosperity of every nation. And everybody will clap for that, because that is true. Guterres, however, lamented that water was being poisoned by pollution and drained by vampiric overuse. We are draining humanity's lifeblood through vampiric overconsumption and unsustainable use, and evaporating it through global eating. We've broken the water cycle, destroyed ecosystems, and contaminated groundwater. Lifeblood. Fuel. Think of the fact that no matter where you live, you then have regulations for how many fishes and what particular fishes you are allowed to fish in the river or in the stream or wherever you get them. The world's water supply is in a constant state of controlled shortage by some individuals to always assure price. They achieve this evil agenda by buying up water sources and water reserves in water aquifers around the world. S&P Global Water Index are doing. It contains 50 international companies that provide water utilities and services like purification. The index has grown steadily since its creation in 2011 and shot up during the pandemic. As clean water becomes scarcer, these companies' services are more in demand. And the more business they get, the more investors earn. In India, many water tanks are controlled by a so-called water mafia. They have started stealing water
They are collecting it, they are putting it in tanks, they are selling it. So their investment is zero, but their profit is 100%. And then there's the bottled water industry, which is worth almost $3 billion and expected to grow by around 7% per year. Major players in the market include Coca-Cola and Nestle, which have been accused of both causing and profiting from water scarcity. In the United States and Canada, for example, Coke takes water from municipal sources, bottles it, and sells it to people who often don't have clean water at home. In India and Mexico, Coke was accused of severely depleting groundwater after opening bottling plants. And Nestle has come under fire for over-extracting water from Native American reservations in water-stressed California. A lot of people don't know this, but the Israeli government goes around the world buying up water reserves in countries all over the world, including countries in Latin and South America, like in Chile. You know, the Israeli government owns water reserves there. So what you know, we're going to see in the future are wars over water. It's the most important resource, and it is becoming more and more scarce. Next to air. The name of the game is, and the name of the game always has been, monopoly. And there are big corporations, there are multinational corporations that seek to develop monopolies over minerals and resources and over products. And one of the ways they achieve monopolies is through regulations. If they can pass regulations, good regulations, if they can pass regulations that all the companies have to keep, the big monopolies have enough money to fulfill those regulations. The little mom and pop shop, the little business, doesn't have enough money or time to meet all of those regulations, so they go out of business. So most of the presidents, Republican or Democrat, encouraged regulations. They would take money from companies that would lobby for regulations. If it was a Democrat, they'd promote Democrat companies. If it was a Republican, they'd promote Republican companies. I want to read you an example of a particular regulation, particular law in a certain country. It says all water within the state from all sources of water supply belongs to the public. That means belongs to the government. So next time you hear belongs to the public, it's supposed to mean belongs to all of us. But the government functionaries believe that they are a special entity different from the people. All sources of water. That means, now the reason for that is to say that the government has therefore power to regulate how such water is used. Now, you can read that and don't understand that the language has been so coined as to make it difficult for you to get water without the government any way, any other way except by the government. This language means if the rain were falling and you came out with your cup and water dropped in it, you could be prosecuted. Why? By this law. To realize those gains, city authorities are now resorting to more aggressive solutions, such as an around-the-clock water patrol. Investigators ensure compliance with the strict water use regulations. Vegas Valley Water District. So what my job is to do is to basically drive around the city of Las Vegas and basically find waterways violations. Those can range from anything to watering on an unassigned day, any kind of malfunctions. So how it works is there's different kinds of violations that Fridays, B, D, and F, waters Tuesday, Thursdays, and Saturdays. Ornamental lawns won't be banned until 2023, but most gardens and front
gravel beds. If you have a garden or a single-family residence, while you're watering your garden, you maybe have more than one bathroom, you're taking too many showers, you're using more than your 10 gallons of water a day. And this is unsustainable. So you need to be removed from your single-family residence. Anybody that's got a couple of acres of land and his own water supply and can grow his own food, these people are a threat to the collectivist society, because they aren't going to go to the politicians and say, please feed me, please clothe me, please give me shelter. That's the secret behind Agenda 21. These globalists do not just buy up water sources. What was a research that was conducted at a time where people were getting some sort of like a rare disease or a rare behavior, and they needed to understand where that was coming from. And they picked it up that it was high levels of fluoride in water that they were taking that was causing that. But it was deliberately done. It was actually deliberately done to wipe out the old age. You see, so it was deliberately done to a certain group of people, because I just think maybe taking care of the old becomes really hectic. But can you imagine, these are small things that you wouldn't even think of on a normal day-to-day basis. You wouldn't think about it, but such little things could be used to actually depopulate. You don't know how many times they've tried to pollute your water. You don't know how many times they've tried to poison the water. You don't know how many times they've taken such actions, because think about all those who were supposed to be coming for medical assistance in Africa and Asia. They're sent as representatives of the UN and WHO to go help poor nations, but in the process to actually create epidemics. In Africa, like in third world countries have always been targeted for the longest time. They don't really have clean running water, so they use the tablets. You know the tablets to clean water? Yes. Yeah. What are those tablets made of? Well, it depends on the level at which you are actually administering it. Because when you look at, for example, fluoride, there is a certain level at which you can actually have it, and then it will build your immune system, like they've actually been advocating. At certain levels, it actually begins to corrode, and you have actually teeth decaying and the like. Yes. The same is true for those tablets. I remember growing up, whenever they would send, because remember the water authorities would actually put the different tablets to try and clean the water so that it becomes safe. I would take that, and then I would have a burst of tonsils, to an extent where my dad would actually change to say, okay, we are now doing this thing on our own as a home process. And I think the problem comes about in our regulators, for example, in third world countries. Are they really looking into the possible damaging effects that can actually come out from that? Or they're just accepting whatever is given? Because when you look at, for example, fluoride, as of today, there are American states that actually refuse what the government stipulates in terms of using fluoride in their water. Because remember, they also use fluoride in their water to strengthen the teeth and the like. And it's water that is sent to everybody. Certain states don't actually agree to that, and they don't follow that standard, right? You're looking at the regulators of America have actually cut down fluoride from a certain level to a certain level as of now. And they've been doing this over the years. The problem in Africa is our regulators usually don't do their job. Or if they were supposed to do their job, they are bribed to actually just accept whatever is actually being said. These politics on water led to big organizations conniving with governments to enact water restriction policies across the world, resulting in dangerous health impacts, food shortages, and damage to biodiversity. If the Labor government progresses these amendments, regional communities will be devastated, with direct impacts on the communities, local workers, on jobs, as well as on small and larger businesses and food processors. I'm appalled that the government would describe the impacts and cost to communities this way. It also demonstrates a complete ignorance of the importance of water. Through these water amendment bills, water supply, just like food production, is in a controlled shortage to deliberately inflict distress on nations. So we are in a really interesting situation here. We have some of the largest companies in the world, all headquartered here.
We have a pretty dense population of 2 million people, and what unifies them and what they all need is water. But unfortunately, we have to import our water from hundreds of miles away. When shop owners started calling me and restaurants saying, we have to lock our bathrooms to the public because we don't have enough water, this is a health and safety crisis. It's a human emergency. You know, you can't have people defecating on the street. Sometimes we can open the door because we don't have the water to run our business. In recent years, the number and types of conflicts over water have grown enormously. In recent memory, water scarcity was also among the factors that triggered the conflict in Syria, where a devastating drought led to rising prices for cereals. The result? Widespread destruction. Well, Rick, that cross-border shelling and the clashes that and all of it is, yes, over a water reservoir. Officials from the two countries declared a ceasefire late on Thursday while both sides agreed to pull troops out of the area. But by early Friday morning, heavy fire broke out again before dawn. That is according to reports from the Interfax news agency. So what are they fighting? Water distribution facility. Thursday's armed clashes between troops of the two countries not only caused more than dozens of casualties, but also led to the burning down of residential buildings, as well as a school and a border checkpoint. In order to understand why this is such a big deal, this reservoir serves as a vital distribution point in the arid region, where water for irrigation is of vast importance. Every day, millions of people across a wide swath of West Africa struggle to get access to clean and safe drinking water. The World Health Organization estimates that more than 1,000 people in the region die each day from illnesses related to unsafe water. The shortage is also hampering development here. In two of the biggest and richest nations of the region, Nigeria and Ghana, pollution, political unrest, and corruption have contributed to water shortages for decades. Despite the evil in the world, God's children have been assured of a victorious life in Christ. In Mark 16 verses 17 to 18, the Bible says, "And these signs shall follow them that believe, in my name shall they cast out devils. They shall speak with new tongues, they shall take up serpents, and if they drink any deadly thing, it shall not hurt them, they shall lay hands on the sick, and they shall recover." Think about their actions in poisoning water bodies. Some of those actions they're trying to take. We haven't discussed all that yet. But they're trying to do such things. And in fact, they're already doing them. They've been doing some of these things for a long time. But many of us around the world are learning from the Word of God. And we can use God's Word on our lips to change things. Yeah. Yeah. We speak God's Word in the name of the Lord Jesus Christ, and we cleanse the water in our city. We cleanse the water and the food. He says, I'll bless your water and I'll bless your bread. And that blessing is in our mouths. And we speak that blessing for our nations and our cities. And then they find that their plans didn't work. The poison didn't work. People are drinking it, they didn't die. Glory to God. Praise God. Thank you very much. Hallelujah. Now there are two things that Pane zvinhu zviviri God is expecting us to do. Mwari vanotarisira kuti tiite. Number one Chokutanga is to pray. vanotarisira kuti tinamate. Number two, Chechipiri propagate. tinofanira kuparidza, kuzivisa vamwe. So pray and propagate. Namata, chiparidza. So you tell others, we must pray, we must propagate. Sakaudza vamwe tinofanira kunamata tichiparidzira vanhu. Fanira kunamata nguva imwe neimwe tichiparidzira
tikaudza vamwe wavazivisa kuti edu isu tinonamata tichiparidza nokushambadza. I want to read to you what he said about prayer. I exhort therefore that first of all, Tsamba yaPauro kuna Timoti yokutanga chisango chechipiri ndima yobva pandima yokutanga he lets you know the first thing. He says, first of all, kwai naizvozvo pakutanga kwezvose ndinorayira kuti vanhu vose vakumbirirwe, vanyengetererwe, varevererwe, vavongerwe. Toda kuti uone kwanzi vanhu vose vanofanira kunyengetererwa. Hazvina kunzi unonyengeterera vanhu vakanaka chete, nyengeterera munhu wose. Katinyengeterera madzimambo nevose vanotungamiriri, kuti tigogona kurarama upenyu hwakanaka takatendeka tichikudza Mwari. Tarira mhando dzeminamato dzataurwa mundima yekutanga. Kwai ndorara kuti vanhu vose vakumbirirwe, vanyengetererwe, varevererwe, vavongerwe. Madzimambo navose vari vakuru vanofanira kuitirwa izvozvi. Navose navatungamiriri vose kuti tigorarama murugare. Kwai kana tikanamata nenzira iyi yavakati zatinamate tinogona kurarama murugare. Kwatinogona kurarama murugare. And they said unto him, we have not so much as heard whether there be any Holy Ghost. And he said unto them, unto what then were ye baptized? Basa egumi nepfumbamwe kubva pandima yekutanga. Ndima yechina yacho Pauro akati Johani wainyika vanhu vachivaombeka kuti vatendeuke. Kwai pavakanzwa izvi vakabva vanyikwa muzita raJesu, ndokubva votanga kunamata nedzimwe ndimi vachitaura zvomumweya. Varume vakanga varipo kwai vanga vari 12. Panogona kunge panga paine vakadzi nevana, asi varume vanga varipo kwanzi vanga vari 12. Ngaitirambe chiverenga. Pauro akabva aenda muimba yekunamatira akataura akashinga kwemwedzi 3. Varume vaya 12 vakanga varipo. Kwavakaenda akaita mwedzi 3 achitaura akashinga, achikakavaradzana navanhu, achivaudza pamusoro peushe hwaMwari. Kwai pakaita vamwe vasina kugamuchira mashoko ake vakatanga kumhura nzira iyi. Iye Pauro wakabva abva pavari ndokutora vadzidzi ndokuenda navo pati ndokuenda kuchikoro kwaTiranasi, ndokwakanotanga kuendera mberi achivadzidzisa. Izvi zvakaitika kwemakore 2 zvokuti vanhu vose vakanga vari muAsia vakapedzisira vanzwa shoko raMwari. Pauro wakatanga neboka doko irori
boka iri chinonakisa pamusoro paro ndechokuti vakagamuchira mweya mutsvene. Vakanga vari vadzidzi vaJesu nechekare, asi vanga vari kutevera dzidziso yaJohani munyiki, saka vanga vasingazivi nezvemweya mutsvene. Pauro akavadzidzisa nezvamweya mutsvene. Vakaita mwedzi mitatu ari muimba yokunamatira, ndokuzoenda chikoro chatiranasi, ndokunoita makore maviri ariko achingodzidzisa kusvika vanhu vose vomuAsia vanzwa nezveshoko ramuponesi Jesu. Vose vakarinzwa, vaJudha navaGiriki vakarinzwa vese. Zvose zvakaitika mumakore maviri chete. Such that all in Asia Minor heard the word of the Lord Jesus, both Jews and Greeks, in 2 years. Makore maviri Pauro wanga aparidza mudunhu iri rose. Kwai Mwari vakaita zvishamiso, minana inoshamisa achishandisa maoko aPauro. Kwanzi micheka yakatorwa pamuviri yake ikanodzinga zviporesa varwere nokudzinga mweya yetsvina kubva muvanhu. Kwai zvirwere zvakabva pavanhu vakanga vabatiswa nemicheka iyoyo, mweya yetsvina ikadzingwa. Vanhu ava vanga vari kuparidza. Kaitine pane va20, kwai shoko raIshe rakapararira rikakurumbira chose, richikurira zvinhu zvose. Tinokurira kubudikidza nokunamata, tinokurira kubudikidza nokushambadza nokuparidza. Patinenge tichipararira kwese kwese, shoko raMwari rinenge richipararira kwose kwose, nokuti rinoenda kwose kwatinoenda, richibuda matiri serinobuda muzvitupu, richisvika kumativi ose. Kwanzi shoko raMwari rakakurumbira, rakapararira, rakakumbira kwose kwose, rikakurira zvose. Izvo zvinogona kuita muguta mako, munyika mako, nepasi rose. Uye izvi ndizvo zvichaitika. Ndosaka takaungana pamwe chete saizviti tinamata. Tiri kutokurira izvozvi, tiri kunamata tichishambadza pasi rose. Hapana anogona kutirambidza, hapana simba rinogona kutimisa. Rande morokosa listrala bochigransia libra satraka moletro mijala garia silapria setemero ganstre straki bagoria. Chimwe zvekare, Recently we were discussing this at the International Pastors and tanga tichitaura pamusoro peizvozvi pamusangano wevafudzi vatsigiri vesishumiro watakava nawo nguva yapfuura. Amashoko atinowana matakachiverenga mutsamba yokutanga kuna Timoti, kwanzi kuropafadza kutenda Mwari. Ndozvatinoona Jesu, kwanzi vakatora chingwa chiya chavakamedukira chikadyiwa navanhu vakawanda wanda. Kwanzi Jesu vakatora chingwa chiya ndokutenda Mwari pamusoro pacho. Vamwe vanyori vakati vakatenda Mwari pamusoro pacho,
vamwe vanyori vanoti kwanzi wakachiropafadza. Kuropafadza kwairehwa ikoko ndo kwakuri kutenda Mwari. Saka kutenda Mwari, kana uchitenda Mwari unenge uri kuropafadza Mwari. Saka mundima iyi unonzi kwanzi vanhu vose ngavarererwe ngavakumbirirwe ngavanyengetererwe ngavarevererwe uye ngavaropafadzwe. Ndo kuvongerwa kuri kutaurwa umu. Izvi zviitirwe vanhu vose namadzimambo navose vanotungamirira. Saka unofanira kunge uri kuropafadza mukuru wenyika, unofanira kunge uri kuropafadza mutedzeri wake nemutungamiriri wemakurukota. Unofanira kunge uchiropafadza vatongi vedzimhosva, chiropafadza vatungamiriri mumatunhu nomumaguta. Mutungamiriri weguta uya wainga aita chinhu chakashata unofanira kumunyengeterera kuti Mwari ndinomuropafadza muzita raJesu. Ndozvafanira kuita. Izvi zvakakosha. Izvi zvakakosha. Ndo zvimwe zvinofanira kuitika zvaunofanira kuita mukunamata. Ndichakutaridzai muzvinhu mushoko raMwari kuti muzvishandise. Mwari vanoda kuti tichitanga kuzviita. Ndosaka vakatiudza pamusoro pazvo. Takatsanangura izvozvo pamusangano watakabva kuva nawo. Ishe ndo vakataura neni pamusoro pezvinhu izvi. Vanoda kuti tiite saizvozvi. Kwaya vakanditi hatisati tanyanya tazviita zvakakwana, tinofanira kuzviita zvekare. Tinofanira kuzviita. Saka uri kuzviita kudarika zvawakambenge uchizviita kare. Ngandikupe mamwe magwaro anogona kubatsira. Genesi ye30 toverenga ndima ye29. Tauro pamusoro paJakobho wakanga achishandira achigara nasekuru vake Rabhani achivashandira. Rabhani uyu wakanga ari mushandirwi waiva noutsinye. Vaibva notitaridza kuti wanga ari mushandirwi wakaita sei. Ainyima uye akanga achibata Jakobho nenzira isiri iyo. Asi Jakobho paakazofunga zvokutiza, Rabhani akamutevera. Pane chinonakidza chakaitika ipapo, nokuti Jakobho akati kuna Rabhani, ndoda kuenda, ndakuda kuenda, handichadi kugara newe, handichadi kuramba ndichikushandira. Asi ndoda kuti unzwe zvakataurwa naRabhani pachake. Kwaye Rabhani akati, zvino kana ndawana nyasha pamberi pako, gara hako, gara hako, nokuti ndakaona kuti Jehovha akandiropafadza nokuda kwako. Makazviona here izvi? Murume uyu wakapupura, ndakazviona ndega kuti Mwari vakandiropafadza nokuda kwako. Saka Mwari vakaropafadza Rabhani, iye wakanga aine utsinye, vachimuropafadza nokuda kwaJakobho. Saka izvozvo zvinotitaridza, uchapupu. Zvino Mwari vanoda kuti izvi zvinge zvinhu zvinozikamwa pamusoro pevana vavo. Mwari vanoda kuti zvakadai zvizikamwe pamusoro pedu mumhuri imwe neimwe, mumabasa kwese, mudunhu ripi kwose, muguta nomunyika dzese.
Mwari vanoda kuti uropafadze. Mwari Mwari vanoda Mwari vanoda kuropafadza vana ava, uye vanoda kuti uzive kuti vari kuvaropafadza nokuda kwako. Saka kana uchida kuti izvo zviitike, unofanira kuvanyengeterera uchivaropafadza. Izvi zvakanaka chose. Ngativerenge zvetirambe tichiverenga, unzwisise zvakatevera ipapo. Akati, ndiudze mubayiro wako ndigokupa iwo. Rabhani wanga akuti kuna Jakobho, ndiudze mari yandofanira kukupa ndikupe. Zvino Jakobho akapindura akanzi, munoziva momene sezvandakabatirai uye kugara kwezvipfuwo zvenyu kwandiri, nokuti zvamaiva nazvo ndisati ndasvika zvakanga zviri zvishoma, zvikazowanda zvikava zvizhinji. Jehovha akakuropafadzai pose pandakatsika. Zvino ndichabatira imba yangu riniko? Kwanzi pandakauya manga musina chamaiva nacho, asi iko zvino mava chinoto, mava nepfuma yakawanda. Ndiri kuona kuti izvi zvakuda kuitika zvino, zvichaitika mumaguta nemudzinyika pasi pano. Haleluya. Lagedo malasila kane. Enda kuna Genesi ye30 toverenga kubva pandima yokutanga. Josefa akanga aburutsirwa Igipita. Potifari, gota raFarao, mukuru wavarindi muIgipita, akamutenga pamaoko avaIshumaeri vakanga vamuburutsira Igipita. Kwaye wakatengwa senhapwa naPotifa. Vakamuendesa kuimba yaPotifa kuti anoshandira pasina. Asi kwanzi Jehovha zvino akanga ana Josefa, akaramba achikwirira, akagara mumba matenzi vake muIgipita. Wanga ari muranda, asi wanga akafuma, nokuti kufuma kunotangira mumweya. Hanzu yaidhura iya yakanga agadzirwa nababa vake wanga akatoibirwa, saka apa wakanga asina chaaiva nacho. Wanga asina kana mari. Ndokubva utengeswa kuIgipita, ndokupinda somuranda, asi mumwoyo make ari munhu akafuma. Kakose kwaunoenda unofanira kutaura uchiti iwe uri munhu akafuma, nokuti ndozvauri izvozvo. Jehovha vakanga vana Josefa, akafuma kwazvo, akaramba achikwirira, akagara mumba matenzi wake muIgipita. Wakanga atengwa kuvanhu kuvaIshumaeri. Tenzi wake akaona kuti Jehovha anaye, uye kuti Jehovha akafambisa zvakanaka zvose zvaiita nemaoko ake. Tenzi vake Potifa vakaona kuti Mwari vakanga vava naye, uye vaiita kuti zvose zvaiitwa naJosefa zvibudirire. Josefa akawana nyasha kwaari, akamubatira, iye akamuita mutariri weimba yake. Zvose zvaakanga anazvo akazviisa pamaoko ake. Potifa akabva aita kuti Josefa ave iye waitungamirira zvinhu muimba yake. Zvino kubva pakuitwa kwake mutariri weimba yake zvose zvaakanga anazvo, Jehovha akaropafadza imba yomuIgipita nokuda kwaJosefa. Kuropafadza kwaJehovha kwakanga kuri pamusoro pezvose zvaakanga anazvo mumba nokumunda. Mwari
vakaropafadza zvose zvaPotifa nokuda kwaJosefa wakanga anaye. Iye aigara mumba make. Referring to this, he referred to the first verse, the first portion that I read to you. He said, I blessed Laban and his house because of Jacob. Mwari vakataura zvikanzi ndakaropafadza Potifa neimba yake nokuda kwaJosefa agere pakati pavo. Then he said, so your city and your nation, he said, is blessed because of you. Zvikanzi guta rako nenyika yako yakaropafadzwa nokuda kwako. Zvikanzi saka vanyengeterere uvaropafadze. Unofanira kuvaropafadza. There's a blessing in your mouth. Muromo mako muna maropafadzo arimo. Unofanira kuataura. Wabudisa uchataura pamutungamiriri wehurumende nyika yako, muguta rako, mutungamiriri weguta rako nedunhu rako nevanhu varimo. Taura maropafadzo iwayo muzita raIshe Jesu. Unovanyengeterera uchivaropafadza, uchiropafadza mhuri dzavo, uchiropafadza noutano hwakanaka, uchiti ndinovaropafadza neutano hwakanaka, vagone kufunga nomazvinovabasa vana vavo, ropafadza zvose zvavanazvo muzita raIshe Jesu. Haleluya. Malete melokora maligracia dilia setemendo. Ole strobagira bala grosia listraka bogia parde galistraka brugandia. Izvozvo tikaita saizvozvo zvinhu zvinozoshanduka nenzira inoshamisa. Haleluya. Tinokutenda Ishe. Tinokutenda Ishe. Muna Jeremia yamakumi nepfumbamwe. Tine nyaya inoda kufanana naiyoyo iri pandima yechinomwe. Nona vanhu vakanga Mwari vavaregera vachitorwa vachitapwa. Muoni waMwari akanga atotaura akati vanga vachazotapwa, asi variko kudaro shoko raIshe rakauya kwavari kuti vazive Mwari zvavaida kuti vaite vari imomo vakatapwa kudaro. Tarirai, kwanzi mutsvake rugare rweguta kwandakakutapisai, murinyengeterere kuna Jehovha, nokuti norugare rwaro imi muchava norugarewo. Vakanga vari nhapwa, saka vaibatwa senhapwa kunyika ikoko, vanga vasina kusungunuka, asi vari vatapwa kudaro vakanzi tsvakai kuti muguta ramurimo mume norugare, muchinyengetera kuna Ishe, muchirinyengeterera kuna Ishe. Haleluya. Saka hezvino zvatiri kuzoita, tiri kuzonamata, totanga nokunyengetera. Chinyengeterera nyika yako, chinyengetererawo nyika dzepasi rino. Wanyengeterera nyika yako nedzika, wodzokera kushoko raMwari wonyengeterera vatungamiriri venyika yako, chinamata kuti Mwari varopafadze
sezvatadzidza mushoko raMwari. Nyengeterera mhuri dzavo, nyengeterera utano hwavo, varopafadze. Namata kuti Mwari varopafadza zvinhu zvavo zvose. Chitanga kuvanyengeterera iko zvino. Nyengeterera vatungamiriri vanotungamirira mudunhu raunogara. Nyengeterera mutungamiriri weguta rako nemutungamiriri wedunhu rako. Nyengetera iko zvino. Navaya vanoshanda navo vose. Nyengeterera vanogadzira mitemo nemhuri dzavo. Waona zvatataurwa neshoko raMwari kuti zviite rishandise. Vanyengeterera. Taura maropafadzo, maropafadzo. Oh, hallelujah. La grebodilia celo gracia di la pronticara dello stracchia. Palos straki magilia caratimelo stracca brugande. La tremegoda biase crans teli straki bacoria. Le prosa drachia di cronzia li stracca brogero. La re tomazilia salacande, gigibara gronzia salacande. Palostria cardia strachia magilia gastremecoria. O rabashaka maligosa, dilestromachiria bacrezoli gande, je cromalikrasa dilo pritali straka brogande, la pote maziga branchia la pote, le procatila strachia macopia ganstrel straka macoria, maletromigaria basopi gracia li straka magia cartmelo strachia, malopritali strachia bagia gazilia cartmelo strachia, male peto camanteria, granzia male peto camanteria, bacopia male pete comantoria, bicanzia male peto camantoria, dicosia male peto camantoria, dicasia male peto camantoria, bicasia bacresoli granzia, listraca brogelo grantia, lebrocatilia setro mali granzia, la procetoria gastrel straca magilia caprol straca, male cosi baki dromia zilastria caridonzia, male cropidansia casdromia shilacremori gronzia, mazoti kata mareto branchia mazoti kata marendo, malistrakia mazoti kata marendo, macosia mazoti kata marendo, macopia mazoti kata maronde, bicanzia mazoti kata maronde, ligadia sonte capiro diara gosia ligadia sonte capira diara cosia libadia sonte capira diara macrosia libadia cosia gratia listraca libadia cosia le prosidaria cartelo maria gizilia stracia cartero maria zalapria carteria ganstrel straca zilatria carteria macronzia zilatria carteria la pritoki maligranzia listracias la priatoria bicancias la priatoria mosha capala basoko mala crabintara gos magia branga cramintara gos macopia granzia gramintora gracia di nostra granzia gramintora gracia macopia brangiora gracia macopia granginora gracia macopia carintoria branchia balestro branchia carintoria Malistrakia bakore dilastria paliconsia straki babronsia malikraki darostria talistraka mashia bora basokita malikosa bora basokita malikosa bora basokita malikransia bora basakita bakosia bora basokita ora bishali gransia listraka rabishala gransia la brincati la strami shala branchia tilia straki bragoria la cretolistra gelo pritalistra cabrogandi bicasia la protilastra michele bronchi diliastria pracotea diliastria mante crote diliastra macopia dilastria bragitonsia dilastra malicrata bonsia dilastria malicransia bacopia dalistra montra chi para cosa montra chi para cosa montra chi para cosa ora da caria di consia, il stracara da caria di consia, alla costa, il
Sasia Bashia Balakosa Shaka Balakosa Kaya Malikosia Dilia Strakota Lostrakia Makonsia Strakia Makota La Profel Strakia Malikia Tolimasia Ganstelo Straka Malikia Tolimasia Bakosia Malikia Tolimasia Bakosia Malikopi Gansia Ganstrakia Makora Malikabotel Straka Molicratia Straka Lapicoi Dali Straki Bajori Gilastrica Maligrontia Lapicoti La Stramishala Bragia di La Streche Melo Brachia De Cosa Magia Brachia di Lostri Maricota Straka Brogania Lapicoti La Straka Bigoria di Lastria Carmelo Strachia Japricoria Galistrachia Macretoria Ganste Lapicoti La Strachia Macopi La Stremegege Brontia Lebro Catilia Strachia Macopia Lebro Cotilia Master Dromia Masha Praka Dilia Straka Maligontia Masha Praka Delos Trakia Masha Praka Dilastria Crabojeto Masha Praka Lastramicaria Masha Praka Dilia Strakia Masha Praka Montacaria Dracimalestromia Montacaria Balostria Montacaria Balistrakia Montacaria Macopia Montacaria Dilastrakia Montacaria Bacosa Bilastria Montacaria Baligracia Montacaria Macrosia Montacaria Dicasia Montacaria Decrosia Bilastria Ratimoria Grancia Montacaria Dicosia Lastremegiria Malecroti Lastremegigi Balacronza Malestromagigi Macopia Malestro Magigi, Macopia Malestro Magigi, Dicosia Malestro Magigi, Bacoria Malestro Magigi, Proteco Branchia Malestro Magigi, Bacoria Malestro Magigi, Lastrachia Malestro Magigi, Bicasia Malestro Magigi, Lepro di Lastremegigi, Baligrontia Macratia di Lastremegigi, Macrosia Bacatia Lastrele Bogia, Biliasate Mocaria, Biliasate Malistrachia, Biliasate Macopia Biliasate Malicrantia Biliasate Macopia Biliasate Bicopia Biliasate Malicratia Biliasate Bacoria Biliasate Lastrachia Biliasate Maligrosia Biliasate Bracopia Biliasate Maligrosia Biliasate Jalibracia Biliastrami Cronsia Biliasate Macopia Biliasate Bacopia Biliasate Malicrata Bozia Grancia Biliastraki Macotiam Biliasate Maligrantia, Biliasate Magia Paraconda, Ziceto Marecontia, Ziceto Maregonda, La Pria Carmendo, Grancia La Pria Carmendo, Malstraquia La Pria Carmendo, Macosia La Pria Carmendo, Malstraquia La Pria Carmendo, Macosia La Pria Carmendo, Lastraquia La Pria Carmendo, Macosia La Pria Carmendo, Macosia La Pria Carmendo, Malistraquia La Pria Carmendo, Balostia La Pria Carmendo, Zelipria Gazia, Machilia Granza, Zelipria Gazia, Macrepotia, Zelipria Gazia, Malicranza, Zelipria Gazia, Malicratia, Zelipria Gazia, Bicopia, Zelipria Gazia, Shabricoria, Diastraki Bacoria, Litramagaria, Litrotila Streke Begoria, Zecro Malicrantia, La Streke Bejote Bazoria, La Priatali Grantia, Listrakia, Brachideropia, Canstra, Listrakia, Bagoria, Legro Bazita, Gracia, Listrakia, Lebro Gazita, Malistrakia, Lebro Gazita, Machilia Cranza, Lebro Gazita, Mantraki Parochia, Dilastria Mantraki Parochia, Malistrakia Mantroki Parochia, Bicancia Mantroki Parochia, Jabarigam, Dilapria Talimaria, Ganstra, Listrakia, Jabarigam, Mostra Mishala Brakia, Diconcia, Jabariga, Malicrata, Bozilia, Jabariga, Rabodiasa Bronchia, Listrakia, Rabodiasa Bronchia, Macapia, Rabodiasa Bronchia, Malistrakia, Rabodiasa Bronchia, Macasia, Rabodiasa Bronchia, Macopia, Rabodiasa Bronchia, Malistrakia, Rabodiasa Bronchia, Macopia, Rabodiasa Bronchia, Micosia, Drakia, Rabodiasa Bronchia,
Shabrankia tilia straka. Oraka dilia strakia shabrankia tilia strakia. Macrosia dilancia shabrankia tilia strakia. Zarapa dilia strakia zarapa. Malikransia zarapa bikabrunkia zarapa. Malikransia zarapa tikaboria zarapa. La strakia bagoncia zarapa tilia strakia zarapa. Macroncia zarapa. Mikosa magilia grancia mikosa malistrakia mikosa. Bracopia mikosa dilia strakia mikosa. Brato migrancia mikosa malistrakia mikosa. Jabrankia mikosa dilia strakia mikosa. Balostri crabojeto mazilia cart melostraka brojeto. Zile crepo